ndakanga ndine munhu wandaifambidzana naye. Nezuro kwakuti usaende kubasa netaxi, ndiri kuuya kuzokutora ndokuendesa kubasa. Kubasa kwedu tinoshanda muroad 1 asi pamakambani akasiyana. Ndakati asvika kunonditora, ndapinda mumota make. Chaakakwanisa kuchema kusvika tasvika kubasa pake. Tasvika kubasa ndopandakazamawo kumusofta ndichimubvunza kuti ko chii chaimunetsa. Ndopaakati ndatorerwa imba neimwe mota. Akatorerwa because akazvitora nechikwereti. Aibhadhara achigarapo. Munoziva zvavanoita muno muJoni. Ndikamuti wafunga kuita sei? Akati ndoda kuenda kumusha. Ndikamuti ko basa? Akati ndauya kuzovharisa. Ndikamuti wadii watsvaga room warega kuvharisa basa? Akati handigare 1 room. Ndokubva anditi tichigara muno mumota ndakunoona murungu. Ndakagara paye dzinenge 20 minutes munhu asati adzoka. Ndobva ndabuda ndakuitirawo time yekubasa kwangu. Ndati garei kubasa. Ndakaona afona kuti ndafunga kumwa mushonga. Ndikamuti wanditi ndozokuona manheru 1 tichironga kuti wodii, ko mushonga ndewei? Ndobva atosenda iri message. Ndatenga mushonga wamakonzo. Ndikangosvika kumba ndiri kumwa. Ndakangoti pamwe kutamba. After some minutes ndobva afona achiti ndapedza zvandanga nchida kuita. Ndatomwa mushonga wacho. After 20 minutes munhu kwakufona achigomera achiti sorry bye, handifunge foni ndichagona kuibata futi. Nemunhu uyu taidanana kwete zvekuenderana mudzimba. Handizivi kumba kwake, ndinongoziva anogara kwakati. Ndakabva ndamhanya kubasa kwake. Ndikatoona vanhu vakatomira kuratidza vaitaura nezvake. Ndikati pana anozivawo here paanogara? Vese vakati no, tongoziva kuti anogara kwakati. Ndakapererwa guys. Mumwe akunditi andisenderawo message kuti ndamwa mushonga. Ndakabva ndadzoka kubasa handichazivi kuti ndodii. Vaye vekubasa vaishanda navo vakangoti zvoni foni iri kungoringa hapachisina anobata. Vanhu vakatanga kunditi muchanetswa nemapurisa because apedzisira kutaura nemi. Ndakabva ndabvisa line ndikaisa rimwe. Manje apa handichazivi kuti mupenyu here kana kuti akazowana akamubatsira. Handichazive, ndanzwa nestress. Ndodii vanhu we? Handichazive kuti munhu mupenyu here. Ndaakutya futi mapurisa.